Tine urombo zvikuru nechiitiko chakaitika pano nezuro between 3 and 4 paRenmine. Tanzwa kuti pane vanhu vakange vari kuchera mukati memaini yeRenmine, and vanhu vanokwana kuita iwo 7 because 2 vari kunzi vari kuoneka asi vakatsimbirirwa pasi vari mumugodhi imomo. Saka zvataita pasisangana nhasi unoyu makusedano ekota patangoita activate committee yedu yeCivil Protection neyeprovince, and also tichibatsirwa nemaexperts from vana Fred Rebecca and other mining companies dziri muno. Saka we have put in place team yemarescuers. Watati izvo vanose kuita a proper assessment yatiri kutarisira kuti izvo nechimbi chimbi by 2 o'clock tinenge tava neinformation ichatibatsira kuti izvo what's the way forward. The reason why tasvika pachidanho ichocho ndechekuti nzvimbo yedu kubva patakamira pana kuenda pamine pit inotopangidza kuti yatova nemacracks inopangidza kuti izvo pasi hapasina kunatsa kugarisana zvakanaka nemablasta angachiitika masamba, zvinopangidza kuti izvo zvikarega kunatsa kuitwa zvakanaka tinogona kuzoguma tapinda futi neimwe tsaona. Saka tiri kuda kuti panase kuitwa ongororo yakakwana, proper assessment nenyanzvi, and then toona kuti wasikiwefot. Munoyeuka kuti 2 years ago takaita chidambudziko ipapo, asi situation yenzvimbo yacho even kubva kuroad about 200 meters kusvika ipapo hapachatofambiki zvokuti kana kuti makati muna kuendesa kana kuti mota dzinobatsira maguta rescue, mutoona kuti dzinotokwanisa dzinguva kutoguma matoita imwe njodzi. Saka zvinhu zvinoda kunasa kutotarisiswa, asi tine urombo zvikuru ndiwe zvakare kumhuri dzarasikirwa nana baba vanga vachichera kuriuakani nemunomu muBindura tawn ndeyekuti izvo vanhu ngatiitei zvemaini zvinenge zviri pamutemo ende zviri pakutoka ende panzvimbo imwe chete iyoyo katova kechitatu tichirasikirwa nevanhu. Saka tine zvatiri kufunga nemarecommendations atiri pamwe chete neveministry of mines tichatora matanho ekuti makomba iyaya anga achivhusvirwa, asi tapedza assessment yekuona kuti toita sei nevanhu vari kunzi vari mukati pane vairi vari kuonekwa, asi pari kufungidzirwa kuti vangangoita 7, asi mapurisa vari kuita tsvagiridzo investigation dzavo mudzamu kuti tinase kuita ascertain the number of people vari vakatsikirirwa nedombo mumugodhi iwayo.